So apa tikuda kutarisa nyaya ye this example number 2 iri kutaura nyaya yedensity. So given that density inova linked with the issue yemass nevolume. So at first wagara unoziva yo kuti kana uchida kutsvaga density unoti density is equal to mass over volume. So you say d, which is density, is equal to mass over volume, which is v. Ndo chinje kutanga. So if we look very carefully, unogona kuti paune this formula ishi unogona kunzi chisarwa na m ari panapa tiri kuona kuti m iyeye takamuita the subject of the formula, masi yedu tinoiwana sei. Saka zvazvinenge zvakureva ndezvekuti unotarisa from the formula you've got density is equal to mass over volume, but mass yako iwewe ndiyo yauri kufana kusarwa nayo, which is m. Saka vanenge vachiti kuti ubvise v ari panapa unoita sei, you multiply both sides na v. Saka v na v vari kunoku, they will cancel each other, so you'll be left with the mass is equal to density times what, times volume. So panapa ndopatinenge tane this formula ye mass. Then if you want to calculate now the volume iri panapa ishi, volume wakungoti usarwe ne volume iri panapa ishi, which is the volume. Wakuchiti volume wako is equal to mass divided by the density, which means you are now making your volume the subject of the formula. So that is why if you check trikuona kuti tine this formula iri panapa ishi, iri kuzoti volume is equal to mass over density. Ndo mushandisiro watinoita maformulas edu. So to memorize these formulas, some people use these triangles. So some people vanoshandisa matriangles anaya yekuti kana kuri ku speed, time ne distance vanoshandisa this triangle yekuti panapa ndo panenge paine distance which is d, then panapa it's speed, panapa is time. Kana kuri wo kunana density, they use this triangle again, which means mass, panapa it's density, panapa it's volume. So that is how they use these triangles. So in short vanenge vachiti iwewe kana uda calculate density iri panapa ishi uchangoti density is equal to mass over volume. Then kana uda calculate mass iri panapa ishi uchangoti mass is equal to density times volume. Then iwo kana uda calculate volume iri panapa ishi uchangoti volume is equal to mass over distance, that is density I mean. Then katakuya kuma distances edu, we also use this one. If you say distance wakungoti speed times what, times time. If you want to calculate speed wakungoti distance over time. That is how we deal with it.